Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chakabvondoka ED Mnangagwa oramba kukwazisa Chiwenga kumeeting yeSADC. ED ari kudedzera kuti uri kushanda netimu yevarakashi weChiwenga kuti mundibise pachigaro. Tarisai muone body language aramba mukwazisa. Yesterday you were not here. Observation here, Minister, in that set time, 5 kg, 5 in the Amushuwa mazvionera mega zviri kuitika kuZANU-PF. ED aramba kukwazisa Chiwenga. Chiwenga naye akatozongoita unge naye asiri kuona asi emangoiona mega inonzi body language. Asi vamwe vanhu vari kuzviramba vazukuru vambuya Nanda. Vamwe vari kufara vachiti ngachibvondoke, ngavarwe ivo pachavo, taneta navo vanhu ava, ngavaurayane ivo. Asi vamwe vanhu vari kudedza kuti aiwa papasina, hapana nyaya apa, vanhu ava vakauya vese, saka reason yekuti vakwazisane ndei. So kana makatarisa guys, tachikokumbira kuti mukomende down below mutiudze kuti which one is which, because vamwe vari kubvumirana nesu, vamwe vari kuramba. Varipo vari kufamba naED vari kudedza kuti aiwa timu yevarakashi yanga yagara ichifamba yese. Vamwe vari kudedza kuti aiwa nyaya iripo ndeyekuti ED naChiwenga havasi kuwirirana mazuva ano, because ED anenge oswera achiti 2030 anenge achipo. Ipapo pari kufanira kuti papinde Chiwenga. Munongoziva mega Chiwenga naye adai kuita president. Saka ndo pane nyaya yese zviri kunzanzi Chiwenga ari kupomedzerwa mhosva yekuti ari kushanda naSaviour Kasukwere. Saka ndo nyaya yangati tikuigirei, ndo nyaya iripo. Video riri kutenderera all over social media. Handizivi kuti mamhenge mariona here, asi ndiro iri video ratati tikupei tikuratidzei. Vanhu vataurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Newe unogona ngotaurawo zvako utiudzewo kuti kana wakatarisa pane chitsotsi here kana kuti hapana chitsotsi. Kana wakatarisa unofunga kuti vanhu vari kuwirirana here kana kuti havasi kuwirirana, because ED anenge arida kupinda 2030. Of which Chiwenga haasi kuda kuti ED apinde 2030. Saka ED akufungidzira kuti Chiwenga ari kushanda netimu yevarakashi kuitira kuti abiswe pachigaro. So ndo nyaya yangati tikuigirei guys, muzvionerewo mega. Zvinonzi kuudzwa kunyimwa. Saka tangoti tikuradzei video, because video riripo pasocial media, mukaritsvaga munoriwana. Munongoona mega iyi inonzi body language. Chiwenga rohwa body language, but naye azongoita unga asiri kuona, but kana mukatarisa munongoona mega kuti panapa pakaipa. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.